tiri PhD Ministries inotungamirirwa naWalter Magaya. Akatora mari dzevanhu achiti aroda kuvaka dzimba. Iko zvinopapera makore anokwana kuita 3. Walter Magaya haana chaati aitira vanhu. People are claiming their money back. Right now we are at the Yada office in Cape Town. The people in the office are refusing to open the gate for the people. Vari kuramba kuvhurira vanhu pa office yavo, pa Yada office vari kuramba kuvhurira vanhu vakatoisa magate. I don't know kuti ndizvo zvavaiita here panguva dzavaitora mari dzevanhu. People are here waiting for their money. Walter Magaya, please. Tinokumbirawo kuti udzosere vanhu vari muCape Town mari dzavo. These people are struggling. Tinokumbirawo. Walter Magaya, please have mercy on these people. Wakatora mari dzevanhu in peace. Right now you are refusing to pay the people their money. Here in Belleville, Cape Town. Exactly. Yeah. Chita so nomsa chita wamira nechokore kota sauda kule kutumira vakuru vako. Ndakuzwa uri kutaura zvacho. Oh, exactly. Yeah. All right. Tiri kukunzwa. All right. Yeah, mirai ndimubvunza. Torai futa sana tinakuona ku social media. Hatisi kunzwa zvaro. Taura. Hatichanzwi zvauri kutaura nenyaya yemask. Ayo zvino lockdown hatisabwa nesisi. Chimbomirai mai. And the secretary, that is nonsense of rubbish. And the secretary, the roads you went in.